ndikaudza vanyamai kumba ndikati ndarota upenzi ndarota ndichitaura nezwi rava mugambe ndiri kumba kwavo ndobva ndavatsanangurira upenzi. Zvino kubva ipapo hazvina kuzoita nguva refu ndakange ndava kutaura nezwi. Mukadzi uyai namhama izvizvi zvaano handaona munotifungisa murume wangu munokwanisa kubatika. Ndinoenda ndichinovafadza ndichivayochidza nezwi ndinoenda. Mune magumi enyu paizwi chete ndizvozvo chava izvo. Ukiona Mr. President Ramaphosa ndirikiona ndiri kudenga kuno kwanga yakavakwa zvemhando yepamusoro-soro uzai ndakazofanisa ndisina kuivaka asi ndiri kuona basa rakabatwa. imi makaitadza kakuivaka ndakange ndachimbira kuti ndakange ndachimbira kana marodzi makamatadza ndiri kuona ayo marodzi vari kugadzira parliament makaione Mr. President ndiri kuona ayo vari kubata basa basa riri kumatwa chaizvo chaizvo. chii chakuita sekungovaka airport Mr. President? Right, salibonani makadi muri Zimbabwe. Welcome back again panapa pa DJ Sparks patoita nguva vhiri dzona tsvakiridzo patakuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe padialogue with DJ Sparks patinokurukura nemacelebrities akasiyana-siyana munyika yeZimbabwe tichinzwa kuti life ikivatiriitawo sei, vari kuzvigona sei uyezve wakabvawo kupi, wakabuda nepapi. Saka muzuva ranhasi I'm very happy because ndakahosta Mr. President ende ndine mibvunzo yangu 1-2 yandatimbobvunza nekunzwisisawo pamusoro paJabobo kana kuti murume wagire kana kuti Mr. President. Saka tauti kurukure nawo muzuva ranhasi kana data rangu richinge ranga rakupera garawaita se wajusa because zvakawanda zvatichakurukura panapa uyezve katingeti first time yakusvika panapa sino subscribe, please do subscribe kuita kuti usupport kuita malatest. Uyezve chimwe chinhu chakakosha chatinodawo isusu uyezve the reason why tichiita zvinhu izvi it's because of malove nemalikes. Saka mukangotisirawo malove nemalikes mukakomendawo makatipawo pfungwa dzenyu zvakakosha. Mune mandiitira favor isingaiti especially makakomenda toda kunzwawo pfungwa dzenyu after maona this video. Saka Mr. President wakati kuti DJ Sparks ndekuno kuti tinotamba iri kumbangu aiwa isusu tinotamba moti kuti seupenyu tiri ngozvindaita unoziva kaizvo tachimbira hakufana kusangana nemi Mr. President. ndizvozvo chaizvo nasi ndangoti rega timbouya kumutambo wako uyu. Aiwa magona Mr. President because kana muchibudikirawo pamaplatforms akaita ngaanaya munosiya maisa value munosiya matowedzererawo power pazvinhu zvedu zvatinenge zvatichiita because paCV redu takunyora kuti takambohosta Mr. President. ndizvozvo chaizvo. Mr. President, I know kuti vanhu vazhinji vanokuziva but pana vamwe vanhu vanenge vasingatsozivi kuti anobonzi Jabobo ndiani. nhasi ndoregai nditaure Jabobo zita rake rekuberekwa anonzi tinotenda muswiri. Alright, tinotenda muswiri. Akakurira kupi? Jabobo akakurira kuSnake Park kwaZimbabwe. Alright. Saka zvekuzotanga kuzviti Jabobo zita rakabva kupi? Zita iri regai nditaure zvakaitika kumashure uku. Unoziva ini Sparks saka ndinomboita ndichirota. Alright. Ndofunga ndingati mugore ra2013 ndo pandakarota ndiri kumba kwava Mugabe. Asi ipapo ndanga ndichiri mudiki ndikaudza vanyamai kumba ndikati ndarota upenzi ndarota ndichitaura nezwi rava Mugabe ndiri kumba kwavo ndobva ndavatsanangurira upenzi. Zvino kubva ipapo hazvina kuzoita nguva refu ndakange ndava kutaura nezwi. Alright. Ndopamakabva mati alright. Pamwe ndimi kama yafanira kuita
Sara Pawana. ndizvo chaizvo nekuti zvinhu izvi maonero andinozviita ndinoona kunge zvinhu zviri spiritual hazvisi zvega nekuti maitiro acho ndakazimbozviruta zvinhu izvi kumashure ndichiri mudiki. Alright, so you believe it's something spiritual? Zviri spiritual. But makambozvifambira here kumboenda wokumayo kumbonzwawo kuti pamwe ndimunofana nge ndimunofana musara Pawana ndimunofana nge muchigara pa Blue Roof. Ya izvo zvida kuti zvizoonekwa kuti zvinofamba sei. Zai nawo hombe kana yavari kutaura iyi haisi nawo diki ba inawo hombe ine makunyakuna ayi. Asi makanzouya mugarenyi mukarambe Mr President, mukanzouya ina mama izvizvi zvaano handaona munondifungisa murume wangu munokwanisa kubatika. Ndinoenda ndichinovafadza ndichivayichidza nezwi ndinoenda mune magumi enyu paizwi chete ndizvozvo chaizvo asi wakangozviona ndofunga wakazviona nguva yapfuurayo wakaona ndiina wadzimai ndakazviona ndakatobvunza kuti makasvika seiko paipa kuti muzonzi masvike chii chakaitika kuti muzosvike muzobate maoko imwanasikana uku nadzimai venyu kumucheo makasvika sei? Vakatondidaidza zvikanzi murume ngaawika. Alright. Musarapa vana aite zvidavado zvemhando yepamusoro-soro. Ndopandakauya ikoko ndikanoita basa. Yanga iri celebration yechiye? Yanga iri bhavhadhi. Bhavhadhi rangu kare makore 100. Alright. Ndikati vakandishaikika indikasababa ndikasvikako. Saka zvakaitika kupi zvinezvi? Kwazvimba? Zvakaitika kwazvimba. But treatment yanga iri seiwo muchisvika makabatwa boyeri? Takabatwa chaizvo sababa. Sababa wemusha. Ndakabatwa chaizvo. Alright. But makamboona time yekumbogara pasi beside off camera yekumbotaurawo? Takambotaura mbichana. Sevanhu semunhu aimhanya takangoti taurei nguva diki. Alright. Kokusangana nevana vanotorewa vana junior vanokutoraiwo sei panonga chikuona? Ya vanenge vachifara chaizvo. Alright. Asi vanenge vachiti tinonzwa mwedu kurwadza nekuti tikaona imi tinenge tafunga zvakawanda. Alright. Ndomataurira vanoita kana pandinombokurukura navo. Alright. Asi kugama pafoni munotombokurukurawo here muchimbotaurawo nyaya kuedza kuti munosiyana? Ya tinombotaura apo neapo. Alright. Alright. Tichikurukura nofunga zvekutanga kuenda kwazvimba hazvina kutangira apo. Nofunga pakafa pamugabika. Ndakanopa speech kubva ipapo ndo mazuva andanga ndiine rasta. Alright. Yeah, I remember I'm in rasta. Ndizvozvo chaizvo. Waiwo makatombopa speech before? Ndanga ndiriko kuperi yavo. Mukanyatsotarisa padandemutande apo munozviona zvese zviripo. Saka pandakazoenda apa kanga katova kechipiri. Alright, anawo zvakunyatsomeka sense man. Zvakunyatsomeka sense. Koma looks, but ndona nga looks sure makatofanana beside kuti ndona kubelieve futhi nyanga mtshela kuti zvoni zvona zviri something chiri spiritual because looks makataka kufanana zvekutodaro even makazo anona kufanana. Zvakafanana handizvonini. Zvakafanana. Makafanana zvekutodaro. Saka tinotiita. Lazika smart, munoita sei? Munoisonenzera mazine, munoita sei? Aizi tototenga. Tinotenga dzimwe dzacho. Dzinozonawo kuti madesign anosona. Zvemhando yepamusoro-soro. But mune muchiro smart. Smart wala kungoita kuti tichambudzike unoziva kaini.
iwo mukuru vaisada zvinhanduka vaita zvemuchenuka Eh. hapana pavaona vakaipfeka zvisina nematuro izvi Saka alright, so pane time yamunombogarawo musiri mucharacter kati always nemungori mucharacter munonomborowe kana mashotsi makakula ndawo kana majini kana mazuva ano muchatomborowe ya ndingorova ndiri kumba kasi kuite zvenguva refu unoziva basa redu iri unofanira kunge wakapfeka mapfekero andakaita aya kuti zviva zvinhu zvine mudzindo right ko vamwe vanokutorewo sei vamwe vanhuwo like wasiri family like first family but ungotaura kuti vamwewo waiwirirana mudhara waita sepa vanokuonaiwo ya kwese kwandiri kufamba ndichisvika vari kufara zvisingaite vari kuti vamugepi madzoka vari kufara hakuna ari kurwadziwa vese vari kufara nazvo kokufamily kwenyu mimi vanozvitorawo sei vakazvitambira here kuti mwana wedu ndozvaakutoita izvi ya vakazvitambira vaona kuti aiwa zvava nepundutso kaizvi zvaane maakwa mukati zvaane pundu ndosaka vakazozvitambira unoziva kana zvinhu zvichitanga zvinoita kunge zvenhandoka asi zvakazosvikawo pakusvika pakunona zvaane chaedza asi ko zvinova kutenda nazvo kuti aiwa ndo chipo chacho chiri pane mwana wedu uyu right ko pakuimba I still remember muchimboita zvekuimba because ini ndatanga kutokuziva kudhara usati tomboyanyopinda mucharacter yauri muchikunyanzoita zvekuimba sei muchikurwa mangoma here kati makamira unoziva zvinhu zvacho zvinoita kunge zviri spiritual zvekuti nguva yandakatotanga kuita izvi zvekuimba ndakatombomira alright saka izvizvi mangokonzentrata neizvo zvinhu ya tinongopusha izvozvi ndakambona muchipefuma ka rimwe dheiso makazenge makutemwa makazvifambisa sei ndakakupefuma ndaipefuma kupiko ndakupiko zviya oya vhidhio ndakaona sachasondekope paizokandwa zvinhu so kana wada kutema Mr President wada kutraida sa ndiri ndekuti ndakanganwa unoziva ndoita ndichikanganwa waraite Mr President ngatipasiye mukadaro kana muchinge mapakanganwa ndazvikanganwa izvi but kumusic kwacho maigona zvinhu zvekutiti dai mamboita muchiti makagaragara mumbotiti turu manje zvinoita iri manje izvi kuti president wamboroendandi ameno maondero ako unoziona hazvine gwara hiri kana kuti hazvina maondero ako ndikupa mubvunzo kawo inini handa problem nazvo muchitambisa zitanonzi baba bona bora aunoziva kaisu kati tinonge tichida kuti angapa tasvika tongofita ipapo I think Mr President kana paita mangoma mamwe amunoro anofanira kunge aine chekuita necharacter yenyu futi ndizvo zvechaizvo ozi makasaka kuzoimba zvekuti zoni takagara neboys tikugeto tichitambudzika anenge amakunyakunya aiwa sa I think but makaimba zvinhu zvezvo chekuita seso kungenyaya kuti zita rangu ndonzi baba bona wanachiona makarowa chi anenge ane vawane man ndizvo ayose kunge vanoida chaizvo tinoda tipinde kupolitics saka musangano weZANU PF makajoinawo here kana kuti makangopinzwawo necharacter zvaizvo ngopinda but imamo neinawo henyu kuzvandiri kutoita iyo zvandiri kuita izvi musangano kawo anogona kungoacta but musangano asina basa nawo imi musangano weZANU PF munokuda here musangano nditorimo ndakagara ndirimo mamagara muriko ndiyanga ndagara ndirimo muri meri masero ndiri wezi musangano wakasimba kumasero ndizvo chaizvo kumasero tiriko asi unoziva ivo maitira eanti yacho iyi yakatodzamara yandisvitsa ikoko
asi mune plani yekuzvipinda mupolitics yekuti tozoona muchitonzi mukukambena for councillor, mukukambena for MP, mukukambena for president nekufamba kwetime. Izvo zvinorongwa nyaya yemuziki. Izvo nyama hatingazvigoni kuti tizvitaure. Zvinoitwa nyaya yemuziki. But plan yacho mupfungwa inombouya kuti but one day ndichazopinda mupolitics. I remember imwe confa yandakamboita neumwe mukuru, so ndichiti mukuru nawo makuru achiita munoregreta mulife zvanzi kusajoina politics. Saka ndakaona kuti zvishuwa somehow pane panofanira kuzosvika paunozvita se paunozopinda mupolitics, especially imimi mutori padhuze nezvinhu zvacho mune hapana pazvinomboya unozvani zvandinenge ndichiita izvi ndinenge ndichifadza mapoliticians ndichivarangaridza gwara mukuru wavo zvaaimboitawo vachiinawo panyika. Saka ndinenge ndichiita entertainment, asi vanhu vanozozvitora kunge ndaakuita zvepolitics, asi ndinenge ndichifadza vava. Alright, but imimi mune plan here yekuzomboitawo kana kansela wombofungawo kuti but one day ndida kuzoita kana chairman wemusangano, ndida kuzoitawo kana kuzopindawo kana mupolitics ndiite kansela, pane zvinomboyawo muburinzeni kana kuti MP. Unoziva izvo kaizvo, ndosaka ndakutaura pekutanga ndikati zvinhu izvo zvinorongwa nyaya yemuziki, nekuti zvese zvatiri kuita izvi zvakange zvakanyorwa nyaya yemuziki kuti Sparks uchaita izvi, kana waimboita izvo zvakatomira. Saka tinozvisa kunyaya yemuziki newadzimu wedu. Alright, ndapabata ipapo, but Mwari vanobatsira munhu anenge achizvibatsirawo. Mwari vakatipawo pfungwa nekukwanisa kudecidawo kuti no izvi ndozvida zvandizvida izvi ndizvo zvenyaya izvi ndokwanisa kuzoda kuzviitawo izvi, because inini as much as Mwari vangandigadzirira nzira yekuti ndiite zvandiri kuita izvo, but pane pandatombozvifungawo kuti ndofanira kumboenda pamberi pekamera ndichitaurawo ndichita sesese chinhu chiri mubhureini dzangu. Saka dati munyatsopa apo kuti ndosaka ndataura kuti zvine nguva yazvo. Alright. Kana zvatenderwa zvinotenderwa, kana zvisina hazvina kutenderwa. Alright, aiwa, no problem. Pakanaka pakadaro. Rasa ndoita kaona kuti makareceiva chipo kubva kuna Seviknel chemudziyo wemota. Ndizvo zvenyaya izvo. Kuna Seviknel. Ndizvo zvenyaya izvo. What? Ndisatanga kubvunzeni ndape mashoko amungade kutaurawo kuna Seviknel. Seviknel ndoda kuvatenda nyaya izvo. Nyaya icho chipo chavakandipa ichi. Ndinoti aiwa Seviknel, makana kuzosunungura Africa yose neZimbabwe yose, tatisaiko zvino maartists vaishoropodzwa vachishorwa vaakukwanisa kutyairwawo. Zvino aiwa tinokutenda Seviknel, ndoti Mwari ngavaropafadze basa rakuru raranga vachiita iri. Ndinoziva kuti kune vamwe vanoshoropodza, pese panoitwa chakanaka hapashaikiwo vanoshoropodza. Zvinhu zvinowanika mukurarama muupenyu hwatinoraramawo. But munofunga kuti chii chakaita kuti mupiwe mota naSeviknel? Maidhiseva, chii chaita kuti mupiwe mota, chii chaita kuti mupiwe mota naSeviknel? Nyoyo chakaita kuti ndipiwe motokari inyaya yekuti vakange vaona vhidhiyo riya ndina adzimai tiri kwazvimba ratenderera pamasaisai, ndokubva varitsvaga kuti mukomana uyo anonzani. Ndo pavakasvika pakutaura nyaya yechipo ichi. Right. But tinenge posta ndakazomboona mamakaposta kuti zvone dai Seviknel mawedzera motakedi iwandudzike. Maida kuedza kuti sei, maida kuedza kuti maisa musi kugutsikana here nemudziyo makapiwa, maida kuti sainga sei? Aiwa, nemudziyo ndakatogutsikana nyaya izvo. Zvinhu zvesocial media unoziva zvimwe zvacho zvinenge zvisiri
zvechokwadi zvimwe zvacho zvinenge zviri zvedambi asi vanhu vanozozvitora mumatorero avanozviita vakunyora vemapepa vachinyorawo vari pamadandemutande iwaya vanenge vakunyora manyora ini ndinotenda nechipo chavakandipa ichocho. mana hamusi kuona kuti motakari da kungoedzerowedzero of temperature motakiti izvozvo zvinorongwa namwari tichaita kuti zvisvike ikoko kuitira kuti ati yedu iramba ichienderera mberi ichirambe ichivandudzika. nyaya yakaita kudhara mandakanza chizonizonzona anonema mutauro kana zveimba kana chichi hamuna kumboona here meseji iyo meseji ndakaiona ichitaurwa ndakaiona meseji iyoyo ndakangozwa zvidzade mataura zvemba naiwa sewikinewo asi handina kuziva kuti handina nekuti ndakangoona ndakafunga kuti pamwe vakomana varingonyora unoziva ngaipo padandemutande apa pane mazita ana sewikino mazhinji kwazvo hauzozive kuti ndivo here kana kuti havazi. but hamuzive here yavo chachai akaundi yavo checheyo unoziva ndachembera zvemafoni izvi ndinotomboita ndichimboisa kamuhomwe nekuti kaa ndachembera alright, no problem. Alright, no problem. But makambotaurawo nawo here seweekend after ipapapo mapiwa chipo chenyu kana kuti ingori go and see madzibaba chipanga then hapana hapo seweekend ndakambotaura funga pandikaita kubereka kwazvimba kava mugabe ndokunga tikapedzisa kuonana tikataura naseweekend vanga varipo. Alright. Ko after mudziyo hapana zvamakambotaura kana musendawo meseji kuti mukuru mudziyo ndauona mudziyo wasvika takazombosangana tikambosangana kuHICC ndikataura navo tikatenda. Alright. Asi pane manyaya dzakasiyana-siyana dzotaura navanhu pamusoro pemota dzedziya vamwe vanoti hanzi vamupiwe mabhuku amire sei saka I'm very happy nhasi ndine munhu akarisivha mudziyo uyu anawo wanatoona uri panzamu. Munopiwa mabhuku here mune maconditions here mamwe amunoisirwa kunzi ashamwari isusu tikukupa mota iyi but uchazosapota kana kuti zvakadaiwo kana uchazoposta zvakadaiwo kana uchazoita so kana kuti chingori chipo chinongouya chongouya kwauri then hapana mari anozombokufollowa tikubvunza kuti ukuita nezvechii wakwidzani waita sei icho chingori chipo hakuna zvimhingamupinyi kana zvingazoiswa kunzi takupa kwai saka ayo wakufanira kudai mota dzose dzaunonadzo kungoti wanunuka wataura ndaachida kuratidza mapepa aripo mabhuku remota rinenge riripo mota idzi uchipiwa unopiwa nebhuku racho saka zvese zvaunonzwa zviya zvitaurwa nevanhu kunenge kuri kungosvibisawo mazita evanhu. asi chipo chakanaka hachina kumbunzi hachina kana mbunyikidzo kana watopiwa unenge wapiwa chipo chako hauna achakubvunza kana kuti waindepi kana kuti wozoya kuno ayosa ndizvo chingori chipo chakanaka chaicho. Right, mazimbabweans my fellow brethren I think muri kunzwa Jabobo achitaura nyaya iyi achikurukura kuti hapana zvimwe zvinhu zvamune makuzoposta pasocial media musaite jealous kusvika palevel rekuti munopedza makucreata nyaya. Munhu aita chakanaka ngatingomuombererei agonerawo agonera ngatimuomberere maoko pane kuti tinozotanga kufamba takutaura zviri bad about munhu apa munhu zvinhu zvakanaka. I thought maybe pane akatombonzi haana kupiwa bhuku kana kuti sei vanhu vasanongokonfirma kuti takapiwa mabhuku edu zvinhu zviri kufamba zvakanaka hatimbosteri kunzi waenda kupi wafamba sei wakwidzani waita sei hakuna zvinhu zvakadaro saka ngatimirei kungovenga nekutaura zvisina kunaka pamusoro pevanhu vari kuitawo zvakanaka zvavanenge vaita izvozvozvo. Tiri ipapapo tamba ichikurukura maadvantages ekushandisa character yamukushandisa yamukuru wenyika former president Robert Mugabe. Kune maadvantage aripo ndiyo yamukufamba nemaaqua mamboraba mashoulders nafirst lady
maita sese muri kupinda nzvimbo dzakasiyana maadvantages vaya ko machallenges amuri kusanganawo nawo nekushandisa this character ndaapi pamunoti apa kapa zibhuko zinonzi jabobo mani yai nditaure machallenges anoitika ndekudai kuti uzive kuti ava ndavamugabe vaisimudza zvibhakera vamugabe vaititi pamberi reZANU-PF saka vanhu kana vachinge vazozviona kana taakuita mitambo iyi vanenge vaakushoropodza asi karita vamugabe ndiyoyo vakange vaita izvozvo saka kana chinonzi kutedzerera kutedzera zvinhu zvavaimboita saka vanhu vanofanira kunge vachinzwisisa musiyano wezvinhu izvi saka vanhu vanobva vazozvitora kunge izvo zvinhu zvechokwadi asi kuti tinenge tichingotedzera zvaaitwa navamugabe kuti vanhu vaseke vangorangarirawo zvavaiita kare ndo mamwe machallenges andinenge tichitosangana nawo mukufamba imomo asi vamugabe vanotozikanwa nekuti vanga vari munhu weZANU-PF ende zvinhu zvavaiita zvakange zviri zveZANU-PF saka tinenge tichizama kumbozviita apo neapo kurangaridza vanhu mataka zvekumashure izvi ndizvozvo chaizvo asi motogona maslogani zvese motozvigona makatochimaster chigame chacho izvo unoziva kana zvakangogara zviri mauri nekuti zvandoita izvi hazvi zvekufoseredza zvinhu izvi tiri kungozviita zvisina kana kumbomanikidzira alright sandoega challenge yekuti unosangana nasingazinzwisise vanenge vavanzwisise nekuti vanenge vaakona kunge tanga kuita politics asi kuti nekuti ndinodedzwawo mutambo inenge ichiitwa yemusangano saka ndinenge ndadanwa ikoko kuti ndinopefoma saka kana chinopefoma ikoko vanhu vanenge vari kana vachida vanenge vada kupefomerwa ka zvaaitwa navamugabe wambanzwisisa saka vanhu vanozoisa imwe picture isiriyo vanenge vaakuti mupolitician asi sandizvo ndinenge chingotedzera zvaaitwa navamugabe hamusi politics hamusi kutamba politics here kwamunenge muchitoita ndinoda kumbokubvunzawo iwe Max pauya apo pakauya munhu anotedzera aizwi rako iwe achigona kuti aizwi rako kugara apa utanga kutedzera zvawaiita iwewe zvinogona zvonana zviri pa2 anogona ngasiri podcaster but achingozvigona zvandoita asina mainterest kobva kwati mumwe asi aine mainterest asi kune mumwe anenge ane mainterest afanira kuti mhanho yachitimba sajapuresa uona zvatoita izvi inenge iri art asi art yacho kwairi kwacho kuri kunorema uri kunzwisisa zvandiri kutaura apo saka vanhu havazozvinzwisise havazoseparate art vanenge vaakuzviisa pachinhu wani asi tinenge chientertaina vanhu I know kuti nekuda kweart yamunoshandisa nayo nekuti sei munenge muchiraba mashoulders nembinga ndakakona musuno kwamadzibaba Moze makatomira nachef wamwe so wediscovery ambulance vanonzi chef anizve vanonzi wabosdola bosdola yediscovery ndizvozvo chaizvo ndakaona mamakamira nawo muchiita sei mamina anzati futi mudaredio aiti sparks mapodcast ako watindaichirawo tindaichirawo vanhu vese vavo so muri kumekawo mari here muri kuitawo mari upenyu hwenyu kwanza ruri kuchinja here nekulinga nevanhu vakati munongosangana then after ipapo makaipa mudara matirangaridza mudara bvaina muri kuitawo mari here nezvinhu izvi hauzosaka yekurarama
ndizvo chaizvo haishaiko. Alright. Aiwa kana muri kuita mari chete ndozvatinenge tichida izvozvo. asi uda kuyako hai isisi wazo uda kujoinawo musangano. takaona panonyatsojoinika pakanaka chepuchepu. musangano hauperi. upera ndii aiwa ini nangu ndakazoona pachijoinika musangano wacho zvekuti zviri straight zvanonzwisawo kuti ndajoinawo ndojoina ndizvozvo chaizvo ndojoinawo aiwa ndojoina zvekuti hamusangano haumanikidzwe munhu. vanoda kujoina ndivavo. haumanikidzwe munhu and haurapidzwe munhu. haurapidzwe munhu mese munodiwa ikoko. anenge asingadiwa hati zvake asi munhu wese akavhurirwa dho kuti angauye. but akaona mukana wekuzojoina togona kuzojoina. vanenge vachida kuitawo maprojects nekuti ndinofamba nevanhu ava ndichiita entertainment ndo pandinge ndichiona zvose izvi vachipiwa mari dzekutenga mabhizinesi. pane mamwe ari vanoti maaffiliates vanenge vachipiwa ikoko. vamwe vanenge vada kuvhura mabhizinesi avo vachipiwa mari dzekuti vatange nayo hurumende yedu. the reason why ndabvunza kuti muri kuitawo mari here muri kugadzirawo mari here chinhu chikukuitisai mari here because pane picture takaona pasocial media yaitendera pasocial media mota yakapaka pamwe pamba zochinzi nopamba apa amene kuti picture yacho ndinaro pana anoona kukuratidzai amene kuti ndo pamunogara here kana kuti dzinongowo nyaya dzepasocial media. Mr President amene kuti ndiyo mota yenyu here. ndiyo chayo. ndiyo nyeche ameno ndokwamunogara here ndokwamaimbogara here ndiko kwamuchiri here dakuti ngonzwisisa. ndizvozvo ndikoko ndiko kwamunogara. ndizvozvo chaizvo. boza vanhu vairatidza sekuti zvinhu hazvisi kufambira zvakanaka mungati zvinhu hazvisi kufambira zvakanaka here Mr President. zvinhu hazvitange ingofamba zvinofamba mbichana mbichana. Alright. ndipambo pandinogara. Alright. but maproject mukuitawo here munoona vanhu vachipiwa maproject muda sei makambotrai kumbopichawo here maideas enyu waminawo kuti nechiproject changu chandikufungawo chekuti maybe sinzi mune muri padhuze nembinga munewo business mamwe amoita ikati imimi mungori kuentertainment chete. tiri kuentertainment asi unoziva mukufamba munoziva uchivhurika chiyereka titori mubishire kutorongomba kumaprojects kuti afambiswe aende mberi. aiwa ndapabata ipapapa. mubvunzo mumwe wandinawo ndekuti kona muku makambosangana this character munoita panenge mufana ari pablues apo is a good friend of mine. makambosangana ndakambvunza futi same question iyo kuti mufana mudiki ndikambosangana ndofunga ndanga ndiri kumasvingo. alright. ndofunga ndakadidzwa pastage papodium pange paina president vapunangapo vachida kunzi vandioni ndo pandakatotenga kumuona ipapo akabva ateverawo mushure monge ndadaidzwa. afunga vhidhiyo yacho haripo pamasaisai iye asi yanga adaidzwa. ndizvozvo chaizvo president vangatosimuka. ndifunga ukatitsvaga vhidhiyo iroro unoriwana pamasaisai riripo. chii chakanyatsoitika. ida ndakadaidzwa kuti ndiye ndizoitaka iwo mutambo kavo ndakazoona mukomana awo ateera kumashure ndipo ndakatanga kumuonawo ipapo. saka after papa makazomboonana futi kana munazomboonana. handisati nozaini handikubatikire kokutaurawo munombotaurire kana pafoni ungoti mufana wangu ukuzvigona sei munomugara kuti hapana communication. handisati handina communication naye asi kusangana takasangana mufana kubhurawayo ndakasangana naye ndopa ndakatanga kutomuziyawo ipapo. Alright. Saka asi munoda zvekuitana naye ukati amudini kungavingereko vapfana kanenge vachitedzerawo
unomuvengirei. Alright. Osaka samu imimi munoona sekuti akazotanga kutoita atoono inspiration kubva kwamunhu. Zvinhu ndakatenga kare izvi. Eh, Unofunga ukabatanidza nguva yakashayika Mugabe, eh. mufana anga ari gweru, anga atogweru kana uchiziva chaizvo chaizvo. Ya mudiki anga chiri mudiki ya. Ini ndanga ndatomo mutima, ndo mazuva andakanoigava Mugabe ndikanopa speech. Ndofunga nguva yacho ndanga ndichine rasta, ndo pakabva airo zita rekuti zvairi marasta ndanga ndakaisa mumusoro. Alright. Bobhura ndo voice rava Mugabe, ndo pakabva zita irori. Kuti Jabob. Wanzwisisa zvinhu zvitakazvitanga kare kwete zvanhasi. Asi nhau yaitika nguva yacho ndakanga ndisiri padandemutande, ndakanga ndisingaiti zveFacebook. Alright. Maingobatika paground. Kana waine nguva ndepadandemutande utsvage maperi avo yava Mugabe ndiripo, ndanga ndiripo ndichipa speech. Alright. Iyo ndandisingaizivi. Ndamba ndayatso. Zvitsvage unozviwana zviripo. I think zvofanira kumbo zvitsvagwe izvozvo. Ndingoona kuti toone kuti chokwadi here kuti Kana wazvishaka ndozvokuratidza, ndozvokupa ini. izvi ndekupi mamina jatuyero kam Ndizvo nyaya izvo. pandekuwa Unotsvaga uchiti main imitate Robert Gabriel Mugabe. ndotonzii Man he imitates. right. Ndikutsvaga paFacebook man, maybe ndisasiwo so. Aiwa, alright Mr. President, no problem. Rega ndizoti panapa ndositsvaga che video racho then tozoratidza vanhu hapana chakamboshata, hapana chakambo. Saka hazvina zvemutambo hatina kuzvitanga nhasi. Alright. Zvakabvira kare. Alright. No, habosi papa ndo pambachida kuti Saka unoziva zvinoitika uka. Pachinjese chakanaka hachishaya anotedzera uka. Zvakafanira kuvaimbi ikoko. Hakushangai vanotedzerawo vamwe vaimbi. Kuna Japreza kubva kwati Oriano Light. Ndizvozvo chaizvo. Saka ukazviona asi tinozongodzoka pano pamwe chete kuti aiwa. Munhu akatanga zvinongooneka kuti aiwa. Uyu ndiye akatanga. Alright. Ende izvozvo hazvirambiki, zvinotooneka pachena. Asi mimi muchizoma muono achita zvaanoita munotiwo chii naye, munomuona seanogona here kana kuti hamuverenge? Kugona ndikati kugona angagona hake kuda kuita tumavhidhiyo tu, asi zvevoice handirinzwa, hakuna voice raMugabe rakadaro. Alright. Aiwa, ndapabata ipapo. Pana ndambokudzosera kumashure mbijana, pamambotaura imimi kuti munobhilivha imimi kuti zvinhu zvikuitika izvi maitira munozviita imimi nemaitira munoita zvinenge zviri spiritual. Mune here hope dzamunomborotawo muchirota nawo Mugabe? Ndizvozvo chimboita sei pane zvinhu ndotomborota chaizvo. Alright. Ndotomborota nekuti ndorota zvinhu zvinoitika. Funga nguva yacho kubva muna 2014 ndakatodzana mai kumba uku. Ndofunga vamunangagwa nguva iyoyo vakange vachiri vari minista. Ndikaudza kuti ndarota vamunangagwa vapresident. Asi ndakazvitaura kumba kuna mai uku havana kuzvitinda nguva yacho, asi mukatorosvika mukabvunza
vanokutaura aichitiko ichi kuti ndohope dzandakavaudza magore apfuura. Asi zvinhu zvandakarota izvose zvekurota ndiri kumba kwaMugabe nezvandataura izvi zvaitika pari zvino. But ko izvezvi zvinhu zvakuitika pane zvimwe zvinhu zviri spiritual zvamunomboonawo zvinouya kuhope kwenyu zvinoratidza kuti zvinhu zvenyu zvamukuita zviri spiritual? Ndakatomborota paMugabe igore rakapera ndakangovarota. Aiwa, I think ndapanzwisisa ndopanga paine mubvunzo wangu ipapapo. So are you married, Mr. President? Ndisati ndarora. Chichikunetsa geresa rakuramba kubatikire? Ndikarore nekuda kundirambisa. Ndikuda kundirambisa. Ndingarore kairi. Handingarore kairi. Adzimai wakaona. Adzimai takaona. Adzimai variko kumba uko. Alright, ameno Miki, une here mumwe mubvunzo watingabvunze Mr. President. I think mubvunzo yese yanandinayo ka ine chekuita nebasa rawo inenge aitapo. Ameno Mr. President mune zvimwe zvekutaura here? Aiwa ndimi andiudza kamudare. Ndinokuti aiwa. Munhu amene zvamuda kuudza vanhu vamunotungamirira. Aiwa ndoti aiwa muri yese Zimbabwe ndinoti aiwa kune vana vari kukura ava. Siyai madrugs. Hatidi kuudzwa kuti muri kuita zvanana mutoriro kana kuudzwa kuti maakuita zvekuswera muchiputaidzo mbanje. Ndiri kuti aizvo pasi nazvo nekuti zvinouraya future yenyu yemangwana. Ndinoti aiwa ngativei vana vane gwara vane hunhu kwete kunzwa kuti vana vari kuita zvekubira vanhu mudzimba umu. Zvese izvozvo ndiri kuti aiwa pasi nazvo ndokuti tirarame upenyu hwakanaka. Asi nyaya yemadrugs siyai madrugs. Ndichitaura kwese kubva kune vanoimba vese ndiri kukomokedzai kana vari kubata madrugs siyai madrugs nekuti anouraya career yenyu. Tatenda. Asantezana. I thank you. Right, musana mapedza anyway zvamungataurawo about Trabablas. Mukuiona here Mr. President Trabablas? Ndiriona ndiri kudenga kuno kwanga yakavakwa zvemhando yepamusoro-soro. Ruzai ndakazofanisa ndisina kuivaka. Asi ndiri kuona basa rakabatwa. Imi makaitadza kakuivaka. Ndakangenda chimbira. Kuti ndakangenda chimbira. Kana marodzi makamatadza. Ndiri kuona ayo marodzi vari kugadzira. Parliament makaiona here Mr. President? Ndiri kuona aiwa vari kubata basa. Basa riri kumatwa chaizvo chaizvo. Chii chakuita sekungowaka airport ne Mr. President? Unoziva ndachimbira kana ndachimbira. Mr. President, zvakawanda zvamamusina kutiitira. But still we give thanks. Ndakakuitirai zvakawanda ka. Makanditire chii? Iyo independence yami nayo kai. Handi zvino maakuita iwo mapodcaster. Tina kutora nyika kudai musiko imi. Nyika mamusiri mega Mr. President. Ndizvozvo chaizvo. Asi ndisi takaitora nyika. Ivi muri mabonfiri ka. Uri gore ripi nayo Wismax. Ndo 91. Ndimi ka vana vadiki vari zuva. Saka musataure kwatiri mune mukaka pamuno. Thank you very much Mr. President for coming. Tambonakidzwa tichikurukura nemi and munotidzora ndangariro zveshuwa. Fanaka isu takaona president wedu munotiswededza padhuze nendangariro idzodzo tichimboona zveshuwa because he was a legend zvekutodaro and nyika dzese dzozvati Zimbabwe kwakune murume anonzi Robert Mugabe. Zimbabwe is our sovereignty. What are you waiting for? So Blair, keep your England. Let me keep my Zimbabwe. I thank you. Thank you very much. With that, we are out.